vanhu vakadaro ivavo zvichikonzerwa nei? Ndope kutanga ivavo chinokonzerwa kuroiwa. Kusungwa kuroiwa, unenge waroiwa munyama dzako, mutezo wako. Kuti hauchagoni kuti udi mhuka yako imuke, ikaona dzimwe inongomukira papi? Payakarererwa ipapo. Munhu chatinokurudzira isusu munhu ngaapinde mukati medare rovheneka kuti chikukonzeresa kuti matambudziko ese aya auye chii. Pane chinokonzeresa. Tinogona kuti dzimba dzedu dzikasanaka, dunhu redu harinaki, nyika yedu hainaki. Vatariri veSly Media TV tiri muno muHarare. Ndauya nhasi uno kuti ndizosangana nasekuru Bote. Ndane nguva ndichinzwa mabasa avanobata, asi ini ndaitoshaya nguva yekuti ndisvike pavari. Vakati uya muzukuru tizotaura, nokuti pane mumwe munhu ndakasangana naye akati ini vanhu avautaura navo paTV havatoona neproblem yakati. Vakauya kwandiri ndikatenda navo kune vamwe sekuru vakanovabatsira. Sekuru vanonzi sekuru Bote, sevanga vaine problem yakafanana nemunhu iyo wandakaendesa kwasekuru Bote akabatsirwa. Ivo sekuru vanoita sei vanobatsira? Ndipo vakati ndipe nhamba yako iwewe tinoona tigunovaona sekuru ava. Tauya nhasi kuti tizosangana navo tinzwe kuti aiwa mudare ravo ndiani anogona kubatsirwa uye vanobatsira zvipi zvacho. Regai titange nekuisa maoko asekuru Bote. Manja edu yayo mukanya. Isu tiri vana mukanya chokwadi. Mahomo. Vanotiti mapona nezvekuba. Vasina mupinzi, vasina mawere. Aiwa, tinotenda, tinokuchingamidzai pavatariri paSly Media TV. Ndizo zvochangamira. Vanhu vada kutanga nekuziva kuti anombonzi sekuru Bote ndiani. Isusu paSly Media muri kutanga kupinda kekutanga. Asi basa iri pane kwamabva naro uye mune mhomho yevanhu vakawanda vamabatsira. Asi vatariri vepaSly Media TV vamwe vacho vanokuziyai, asi vamwe vacho havakuziyai. Saka ndo pandiri kutangira kwekutanga tisati tapinda kuti mubasa renyu zviri kufamba sei. Munogona kutanga zvenyu nekutsanangura. Mobva matsanangura zvekuti zita renyu ramakazvarwa naro rekuti tikaendawo kudzinza rekwenyu kana kwamakadzidza navo kuti unobva kuti aiwa tinovaziva. Aiwa, handizvo. Ini zita rangu ndinonzi Tichakunda Bote. Ndiri Katerere. Tisu wane umambo hwakaterere. Ndonzi sekuru Bote kana kuti Katerere. Ndakatanga kurapa kuti ndizewe ndiri member yeZinata. Ndakatanga 1999. 1999. Ndo pandakatanga kubatsira. Ndo kwakava kuchina nachavhunduka ere? Ndizvozvo. Chavhunduka ere chavhundura? Chavhunduka. Professor Zavhunduka. Professor right. Ndiri koko ndakafamba ndiriko ndikamboita weinspectorate waitarisa zvitambi zvevarapi. Kuti vanobatsira sei, vanofamba sei. Tisu taifambisa mapepa iyayo. Iko zvine izvi ndiriko kuZinata ikoko, nanhasi ndichiriko, hatisati tabva. Ndiri member yeZinata, ndiri kuLegal Affairs. Tisu tinoongorora nezvemitemo yekuZinata. Uyezve ndiri member yeHarare Province. Ndirimo muZinata, saka tave nenguva refu tirimo muZinata tichibatsirana nevanhu. 2017 kana makambonzwa kuZhombe kwakanetsa waroi, vanhu vaibuda waionekwa kuseni wakacheneruka kunge warara wachishandiswa, warara wachifamba. Ndisu takaendako kubhukura mangota. Ndiainzi sekuru Bote kana kuti Katerere. Ndo patakaenda iko kuti kabatsira mabhuku akawanda mumusha weZhombe. Vanhu ava vakanga vari chikwata chevaroi here kana kuti kune vanhu vaishandiswa nevaroi kuShombeko? Kune vanhu vaishandiswa nevaroi. Handiti munoziva kuti varoi vanoita namajano. Saka yanga iri syndicate yevaroi yaizoshandisa vana vachona vevaroi ivavo kuti vaite mabasa aiita vana mai vavo. Right. Ndobva mapindamo
muzvombe imomo ndizvozvo takasvika mubhuku raMangota machief Gwasera ndofunga kuti takashandamo takaita mwedzi umwe chete tirimo murimo tichibata basa ndizvipi zvamakasangana nazvo ipapo zvokuti vanhu vanoti izvi zvinoyera uye zvoda kufumurwa? Kana makambonzwa ndo kwakabuda mapere nemakudo akabuda muhozi zvakabuda ikoko kubhukura mapenyu chaiwo mapenyu nemakudo zvakabuda mukatarisa mumwe ma-TV munotozviona taifamba nekwaedza mukatarisa kukwaedza mapepa acho vanawo munotoshandidzana nemabandiko akafanana nakwaedza iwayo ndizvozvo. Saka kuenda kwana chief Gwasera ikoko kureva kuti maitendwa kuti dambudziko ririkoko munokwanisa kuripedza? Chakaitika vakauya kuzinata musha mukuru musha vechivanhu saka vakauya kumusha mukuru musha vechivanhu pavati aiwa tikuda vanhu vanotichenesera musha kwauya vakasiyana siyana titsvagirewo vanotibatsira hatizive kuti zvinogoneka here ndo patakazosarudzwawo isusu nevakuru vedu kunzi aiwa endai mukupi ikoko endai munobatsirana navo takabatsirana navo zvikafamba zvakanaka. Naika kumwe kwamungada kurangaridza nekuzivisa vatariri veSly Media TV ndekupi kwamakanoita basa kunze kwekuzvombe? Gore rakapera takupinda muna August muna June tatiri kuimire game park takaenda kumarondera kugohedza uko takaendako takadaidzwa nemurungu wepo weganda jena anonzi Bruce akatidaidzapo akati aiwa pavanhu vangu vanetseka pano zviri kuitika zvakawanda zvakasiyana siyana padunhu rangu rineri vamwe vazi kukwidziridzwa vamwe vari kuona zvavari kuona vachiita basa saka ndikuda kuti muyo vanhu vezinata muyo mutichenesere musha takaendako tikasiya musha wachena musha uyu wanga une dzimba misha yaikwana kuita 400 misha anga irimo mukomboni imomo. Vese vaivepo vaida kushandirwa here kana kuti makapabata sei basa ipapo? Wese waida kushandirwa misha iyoyo waida kushandirwa nekuti taichenesa musha taita inonzi cleansing kuchenesa musha pane zvinhu zvaitika mukati memabasa avo zvaitika mumakambani avo zvaitika kumaminda saka takaenda kwose ikoko tikasiya musha vachena. Zvimwe zvinoyera futi zvinoda kufumurwa zvakaitika ipapo ndezvipi? Ikoko taiona kune vakadzi vazhinji waiitwa mubobobo chaishandiswa kuti waite gondo yaituruka iyoyo zvese zvakabuda kwando waita divisi tsvera nyoka idzodzo dzese dzakabuda dzaishandisa kuenda kunotora mukati meminda mevanhu. Zviriko izvozvo? Pane rimwe ramuda kutaura here tisati tapinda futi mune mabasa ese amunobata kwamakasiya mbiri? Ikoko ndo kwatakasiya mbiri zvakanyanya. Kazhinji tinowanza kushandira tiri mupi? Tiri muno mumasejaries uko tinotoenda kunodaidzwa hatiite chinonzi chitsika mutanda cheche ayo isusu hatidaro kana munhu aenda tinotokumbira inoita kunzi cleansing yekuklinza musha iwowo. Alright, tatotangira ipapo ngatiti kune vanhu vari kunzoko vane matambudziko avari kusangana nawo mukati memisha yavo anoda cleansing iyoyo nekuti ava mavaitira vari papurazi pavo pavaigara asi kunesuwo isusu ana Sylvester togara tiri tega nemhuri yedu tine matambudziko atiinawo uroyi huri kunetsa mumamhuri dzedu munoibata sei nyaya yakadaro? Nyaya yeuroyi iyoyo kazhinji ndimi matidaidza kana matidaidza pakati pemusha penyu tinouya tichibatsira imi chete pakati pemusha wenyu hatizoti tikaendapo toti aiwa uyu ndiadai uyu adai aiwa kana matidaidza muzivisawo vakuru vedunhu renyu muzivisawo vavakidzani venyu kuti aiwa pane vaenzi vari kuuya vachibatsira vari mukati memusha medu uno aiwa tinosvika tichibatsirana nemi zvakanaka. Ndapi matambudziko mazhinji amunoziva imimi kuti uroyi huri kunetsa mumhuri dzakawanda hunenge hwakafanana ndeupi hwacho?
uroyi uri kunetsa mudzimba dzakawanda, uroyi hweurombwa. Hatichatedzere chivanhu chedu chekuti tinofamba tiri pamwe chete. Hatichatedzere chivanhu chedu chekuti kana pano zvinenge zvanetsa ndinoenda kunoona baba. Baba ndiwo vanozokokorodza vana vavo vese vari mukati memusha kuti pana chanetsa ngatichifambei pamwe chete. Saka iko zvino vazhinji vari kungoti aona chake oponda oga. Saka zvakupa kuti tibate zvisina kunaka. Pamwe pachona tinoti tiri kugona isi tisiri kudi kugona, tisiri kugona, tichideura ropa risina mhaka kuriunza mukati memusha. Chipo chikashaya unhu ingozi. Nega vamwe vacho vanenge vachichema kuti kana huri urombwa ihwohwo vanhu isusu tiri kungoshandiswa mumusha medu, anoita mari mumwe chete. Basa rake nderongoti kana kwafiwa ndiye chaiye anotenga zvese zviri kudiwa ipapo, asi isu vamwe tinongogara tingoriwo marombe mumusha. Urombwa hati hutambanudzei tinzwe kuti vanhu vazive kuti kana vari kusangana nezvinhu zvakadaro mukati memhuri yavo, zviri kureva kuti urombwa hwakaitwa pakati pavo mumhurimo. Ndizvozvo. Urombwa hunotangira pakubva iwewe unenge uchiuya, kubva pauri iwewe zvoenda kuna baba wako, zvoenda kuna sekuru wako, zvoenda kuna tateguru. Ndo matambudziko anenetsa muzukuru kuti azopinde mukati medare, kana kuti zvinenge zvaitwa nemumwe wake mukati medzinza rake. Kureva kuti munhu kuti akurumidze kuziva kuti kushaya kwangu basa haisi nyaya yekuti maindastry ari kuvhara kana kuti asa, but kushaya kwangu basa ini munyama chaiwo. Chii chaanoona paari kuti azoti bheta ndinoona sekurubote. Chinaitika unototi kubva kana kumhoresana nevamwe kana kutaura nevamwe hauonekwe, haunzwisisike. Paunoona unotoona kuti izvi zvinhu izvi ndotozvigona kudarika vamwe asi ini handionekwe. Vari kutonditarisa ini nobva utarisa kusaidi. Saka pane dzimati rinenge raiswa kumberi kwako kuti usave unoonekwa, ugone kuenda kunoshandiswa kwaunoshandiswa uko. Kuna vamwe vanoti ini ndiri kushanda apa tataura zvaasingashandika. Vamwe vanoti kushanda ndinoshanda asi mari dzandobata hadziite chinhu kana pabasa handionekwa. Chinoitika imwe pfuma yachona inotora ichishandiswa. Maoko anoita kunge ari kubvinza, ukangoibata pfuma yachona inongotsakatika zvisina tsarukano. Kuti uzoone chabatika wewe hapana. Zvimwe zvachona kazhinji unoroyerwa kune zvaunoda. Mhepo inotarisa kuti chaunogona chii nechaunoda chii, ndokwaunorererwa. Ukaoneka kunzi aiwa uyu anoda zvedoro maningi, ikoko ndokwaunoenderwa doro ikoko, mhepo inopinda neikoko yobatirwa ikoko. Ukaoneka kunzi aiwa uyu anoda zvemaroko uyu, aiwa ndokwainoenda ikoko zvekare, unobatirwa muwakaranga imo. Saka kana munhu oraiti ari kuuya kudare kwenyu, munoti kana auya otaura nhunha dzake nematambudziko ake, kana kuti munorova hakata, kana kuti munoshopera, kana kuti munoita sei? Munhu akauya anopinda mukati medare, dare rovheneka, roona kuti chiri kunetsa muzukuru chii. Unogona kutaura dambudziko rako kuti aya dambudziko rangu inini ndiri kuti mari dzangu hadzisi kufamba zvakanaka. Asi tikazotarisa kumashure toona kuti aiwa mashure imomo munonderenga dziri mukati medzinza. Pano zvakabatwa nevakuru venyu, kana kuti pano zvamakabata imi mukati memusha, kana kuti iwewe pano zvawakatadza. Alright. Saka zviro kuti dare rinomubhedhenurira nyaya yake zvimwe zvaasina kutotaura iye. Asi munokurudzira kuti kana munhu auya aita sei otaura here, kana kuti munotanga kupinda matare mubva mamudza kuti muzukuru upenyu hwako hwakamira hwakadai, voti sekuru ndo zvandafambira izvozvo. Munhu chatinokurudzira isusu munhu ngaapinde mukati medare, dare rovheneka kuti chikukonzeresa kuti matambudziko ese aya auye chii. Pano chinokonzeresa tinogona kuti mbereko iri kushayika, asi tikazotarisa kumashure uko tiri kuona kuti aiwa vakuru venyu havana kubhadhara mombe yeumai, saka mbereko yakusunga kuti imi makada kubereka isusu tisina kupiwawo zvedu sei. Haisi nyaya yekuti tinokutarisa kuti aione tinovheneka kuti zviri kubva papi zvichiendepi, chakonzeresa chii. Mabva masvika panyaya yekuti pakubereka ipapa kuvakadzi kune matambudziko akawanda, mamwe acho havadi kubuda nawo pachena. Asi imimi vakadzi
tisati taenda kune varume taakutaura zveurwere hwakasiyana siyana hunonetsa vanhukadzi hwamunobatsira imi mudare menyu munomu urwere hwakaita sei hwamune matestimoni nawo kuti pano vanhu vakauya vachiti muzukuru wangu akauya achiti ndiri kumboita vanakomana chete mwati mbereko yanetsa vakadzi vari kuuya vachirapwa chii? Vakadzi vari kuuya vachirapwa jeko kana kuti nzoni. Nzoni chi? Nzoni ndiro jeko iroro. Yamutauro yasiyana nepayo kunobva vanhu. Saka munhu ane jeko kana mbereko haiuye. Okay. Munhu akarapwa jeko ari kutouchikwa futi. Zvinofamba zviri chinhu chimwe chete. Okay. Right. Vejeko muri kurapa. Vamwe vachona vanoita anonzi mapiles aya. Vamwe tokuti musana. Aiwa vari kuuya vachibatsirwa nekuti pane rinonzi sari rekuti mukadzi anogona kuita nhumbu. Aita nhumbu paanongoti akubetserwa paipai akangogumwa nesari riye pachipanda apa mwana wachona haararani. Saka tine mishonga yekuti vanodya vanopfeka yekuti rinopisa sari iroro harichisina simba. Ririko zvekare rekuvarume iro? Kuvarume ririko sari ndiro rinopa kuti vamwe vachona hatoite simba kana musana wake unorwadza zvakanyanya. Alright. Saka munhu akadaro kana ari murume akasununguka futi kuuya? Wakasununguka kuuya kuti tivabatsire. Zvimwe zvirwere zviri kubva kuvakadzi? Zviri kurapwa vakadzi? Zvimwe zvirwere zvikubva kuvakadzi zvirwere zvegomarara. Gomarara remumazamu, gomarara remuropa, gomarara remudumbu. Aiwa panyaya gomarara repapa pamwe vanhu vanoti hazvirapike, ichokwadi here seuri? Vari kuuya vachirapwa. Vamwe vanotobvawo futi kuvarifei vane chirungu ivavo tinouya tichivabatsira munhu. Rinotorapika zvaro? Rinorapika. Saka tiri kuzvinetsa nekuti tinotopinda pamwe kune zvimwe zvipatara tigotedza ana chiremba tavateedzazve asi hapana chinonzi vanozopedzera vanzi akazoita zvokupiswa akazoita sei sei. Izvozvo munoshanda nevanhu vakadaro sei vakatomboenda kuchipatara vakambonopiswa nenyaya yegomarara iyo? Chinoitika kazhinji isusu toda vanhu vanenge vasati vamboenda kunopiswa kwekwe. Tinenge chino kuti nyama dzavo dzichakakwana vachidya mishonga. Vachidya mishonga yakasiyana siyana. Naivo vanochinja. Zvimwe zvamuri kubatsira munomu ndezvipi sekuru Bote? Zvimwe zvatikubatsira varume vazhinji wapera nechikafu chatiri kudya. Varume vazhinji wapera nechikafu chavari kudya. Zviri kureva kuti pabonde simba raashoma. Varume vazhinji wapera chavapedza chimwe chachona chikafu, chimwe chachona kushereketerwa. Unenge wapinda mudzimba dzakasiyana siyana, muwakaranga wakasiyana siyana, unosangana nevanazvo vanoti aiwa hatinzaro, vanobva vachikushereketera pauri. Kudai mhuka kienda uko inongoita ikoko chete. Kwavanozoti akasungwa. Iva vacho vakasungwa muri kutaura kuti vanogona kuuya futi munomu vachizosvika? Aiwa, vakauya tinovasunungura zvakanyanya. Ivo vanenge vachitemba kuti inini kwambuya kwandakaenda kunzi ndisunge murume uyo aite wangu chete, hapana anogona kuzvitsudzunura. Zvazvinoita chikuriri chine chikuriri mashoko enyaradzo zvavo. Chikuriri chine chikuriri chacho. Uyezve munhu wese anoita basa kana muroyi kana vananasekuru vanokumbira simba kuna musikavanhu. Nesuwo tinototsanyawo tichikumbirawo simba kuna musikavanhu kuti muzukuru auya uyu mukati mumatare uyu kochiko chabva chanetsa, munzwirewo nyasha, munzwire tsitsi, tione kumusunungura. Obva atosunungurwa. Alright. Ipapo tinoda kungongwadzawo varume, vakadzi vanozviitirei izvozvo zvekusunga murume izvozvo? Zvavanozviitira vanenge vachiti hanzi kisa ruzhowa. Zvafanana nevarume, varume vaonesawo ruzhowa futi kuna namaika. Alright. Icho ramuri kuti ruzhowa ndo runonzi rukawo. Varume vaonesawo rukawo, vakadzi vanodi
vanosunga ruzhowa rwavo rwekusunga varume voisawo runyoka mumwe anoiswa runyoka rekuti aiwa hapatooneke vamwe vanoisa rekuti anoita gwaravasha mumwe anoita anofirapo mumwe unoita wemvura wekuti unoramba uchidira mvura makumbo aya woyo inofanira kugara iri mvura saka imimi kuno kwenyu kudaro kuno runowanika here noti vakawanda vanotifonera vachindifunza nyaya iyoyo kuti mukadzi wangu anesa ndisekuru una sekuru here vaunoziva vangandibatsira pakamira sei padare penyu pana mune nyaya iyoyo yerukawa zvazvinoita isu tinogadzira iwewe kuti aiwa haaonekwe nevamwe anosvikiva kwete kuti angojairirwe musikadzi wako haachasvikirike haipa vanofunga magadzira mapamhinduro kuna vanhu vakawanda nekuti tikada kuzoita zvaitika zvatoitika kare zvatoitika kare saka unofanira kugara wavharidzira isa jurawo yako ndo ruzhowa kuti munhu angosvotwa naye achimuona anoti aiwa aita siyana navanoita ndezvi zviriko zvakadaro zviriko zvakanyanya ndokutanga kuzvinzwa kainini aiwa zviriko zvakanyanya asi saka pano munozvigadzira aiwa tinogadzira zvichifamba zvakanaka aiwa tiri kutenda nezvamuri kutipakurira panapa mamuchitaura nyaya dzemusana idzo dzindopa dzazokudamburirai panzira dzevanhurume pakuti kupera kwemusana ipapapa mataura kuti zvimwe zvokodzerwa nezvatinodya mbamazitaura kuti zvimwe kusungwa ndopatatave ipapo ndizvozvo mukati mekusungwa imomo kusungwa kune nzira dzakasiyana siyana kumwe kunotosungwa kuti havamuke vakuru ipapo ndo pakanyanya mazuva ano ipapo zvachose dzikaipa pamwe pachona ndipekuti wachingoda kuti vanongedzere vanobva waneta vanhu vakadaro ivavo zvezvichikonzerwa nei ndopekutanga ivavo chinokonzerwa kuroyiwa kusungwa kuroyiwa unenge waroyiwa munyama dzako mutezo wako kuti hauchagoni kuti udi mhuka yako imuke ikaona dzimwe inongomukira papi payakarererwa ipapo vari kunzarwa nenyaya yekushereketa kwevarume ivavo munovabatsira kana vachinge vauya kuno kuvazukuru vanenge vane dambudziko rakadaro hongu tinopinda mumatare tovheneka toona kuti chii chakaitika zvakabva kupi zvichiendepi tambotaura nezvegomarara riri kuvakadzi paive ko varume kune gomarara rinowanzonetsa varume rinonzi prostate cancer aminoti kuvanhu munoti chii gomarara iroro isu kana takutaura toti igomarara remuzvombo zvana baba saka vanobatsirwa here vanhu vakadaro ndokuti tine varume vakawanda vari kutenderera nenyaya iyoyo vasisatogona kana kuita wete zvakanaka tinobatsira zvakanyanya kazhinji kana wakuzouya sakutodudzira unotofanira kutanga kubatsirwa risati rauya inzira yana baba inenge ichiendesa mbeu saka inopota ichivhara vanoti kubloka kuchirungu inopota ichivhara saka inokuda kupota ichivhurwa saura kuti imi mishonga yamunopa imi inonotsvaira mukati mweme kuti pagare pane nzira yakanaka saka hanzi ane gomarara reprostate kuvhara kwetsinga dzinogona kuvharwa nechikafu chatiri kudya kunyanya zvatiri kudya izvi zvese mukangozoona zvangova mudimbudzirwa zvasiyana nezvaidyiwa nevakuru vedu zvaikura kana kukura kweduwo kwacho taikura zvokunzi uchinzoti ane makore mangati unonzi iye ane makore akadai asi iko zvino una mwana mudiki haatwairi mazuva ano vanhu vazhinji vakuita mabasa akasiyana siyana avanoti ndiri kuzviitira zvirikura kuti ane basa rake remubato wemaoko umwe ane takshop yake umwe ane maini yake umwe ari kurima vanhu ivavo ndo vari kuzopedzisira varomba kuti ndoda kuti zvinhu zvangu zvipundutse zviite mari yakawanda chichi asi kune nzira here yekuti kana munhu aine maini yake ane munda wake ane paari kushandirawo kana kuti pabasa kana da usumudziro zviriko here zvakadaro zvokuti munhu anogona kugadzirwa kuti nyaya idzodzo dzimufambire zvakanaka ave neupfumi husina ropa regai
titambanudze zvishomanani mukanya. Kana takutaura zvekuchera, zvekuchera ndezvepasi. Nzvimbo yega yega ine vakuru vayo. Handiti? Ine vakuru veko, ine masabhuku, ine madzishe. Pane chikaranga chinoenda kunoitwa ikoko. Tokumbirirwa nemhondoro dzeko kuti vana vari kuda kushanda vada kuchera mupi? Mukati menzvimbo ipi? Inoi. Nemidzimu yeko nemhondoro dzeko dzinenge dzatotivhurira kuti tikwanise kuchera zvatiri kuda pasi ipapo. Vanotiudza kuti tinoda zvakati zvatinopfupira kuti tione kupiwa zviri pasi. Kana zvanzaro zvatambanuka munhu akutotsvaga goridhe rake zvakanaka zvisina kana nzira yakaipa. Kupai panozonzera nyanga rikabhande. Chii chine chaitika? Chinoitika tsvera, handinoziva inonzi tsvera kana kuti divisi. Mambootsanangura kwokutanga. Divisi. Divisi harisi kuzvirimwa chete. Kana kundarama ririko. Rine rakandwa nevamwe. Kuti zvako vanotokutorera goridhe riri mugodhi mako richienda kwavo. Sezvinongoitika mumaminda imo. Saka munovabatsira sei vavo? Tinoenda tokumbira, totaura nenzvimbo, totaura nemidzimu yeko, totaura nemidzimu yake iye, takugadzira nzvimbo iwe. Aiwa, zvinodzokedzana. Ndamboona even mukunyange nemafamasi menyu mamuchitaura mumwe mishonga yemamuchindiratidza yekuti munhu wemurume anofana kugara achigeza miri wake. Mungaibate futi nyaya iyoyo here iyo yavanozoti kuchirungu kuflasha. Hamenoti kwenyu muchivanhu tinoidaidza kuti inofamba sei muupenyu hwemunhu nyaya iyoyo? Chinoitika vanamai akasiyana namababa. Vanamai vane nguva yavo mwedzi wega wega yavanoenda kunorasa tsvina. Nenguva yedu isusu vana baba yekuti tikasangana namai tinokweva kuna namai, tinokweva, tinodhonza zvichiuya matiri. Saka tsvina iyeye inoda kupota ichiburitswa. Ndosaka maona muchipatara medu mune mishonga yakasiyana siyana ndeye kuburitsa tsvina dzinenge dziri mutsinga dzatinenge tichitora kuna naamai. Saka kana une tsvina iyoyo, chii chainokukanganisa panguva yebonde kana pakurarama kwako mukati meutano hwako? Mukati meutano hwako, imwe inoenda kunovhara tsinga, imwe nemhuka yako haimire zvakanaka, imwe yacho unotonza machende kuvavira. Ndizvozvo. Unotonza kuvava kwesikarudzi dzana baba idzi. Unenge wakwira wasangana naamai vanenge wabva kunguva vasati vaburitsa tsvina yese. Saka munofanirwa kudya mishonga yekuti tsvina dziye dzibude. Alright. Aiwa, ndiri kupanzwa sekuru. Tiri kutaura zvavatariri veSly Media TV, tiri kutaura nasekuru Bote vanogara muno muHarare. Vatinoda kuti tinzwe kuti ndeapiko matambudziko avanobatsira vanhu vanouya kudare kwavo kuno. Pane zvimwe zvamuri kuda kuti tiwedzerere zvatasiyirira munyaya yebasa ramuri kubata rine mishonga yakazara iri muno mumba. Tataura zvevaroyi paya muchifanira kufunga zvimwe zvacho. Asi kune here chandifadza ndechekuti kuno kumataura zvokudzivirira kaviri kese, kuti zviri nane tidzivirire kuti mukadzi wako asapindwa, zviri nane kuti tidzivirire zvinhu zvisati zvaitika. Ko isusu tiri kuziva kuti munharaunda matigere makazara varoyi, tiri kwanisa kudzivirira here kuti vasapinde mumusha mangu? Ndizvozvo. Ndipo panonzi takienda kunogatsira musha. Muroyi haapinde nepasingapinde newe. Muroyi anopinda nenzira yanga yamauya naye, haapinde nepanzira yasina. Saka tinogatsira nzira dzinopinda pamba penyu. Zvakuti aiwa akapinda ipapo anogona kupasha iwa hapachaoneke musha. Kana kuti anoona mhuka dzinenge dziripo haachaone zviripo. Saka zvinozoita here kuti muroyi uyoya ndiwane aripo padhoo kana pagedhi pangu?
chinoitika tinenge panenge pakagadzirwa nekuteya kuti aoneke kuti afumuke. Tikudzidza zvakawanda pana dzimwe nzira zvimwe zvamuribatsira nazvo vanhu mudare menyu munomu ndezvipi? Kune vamwe zvakare vanoti ini ndine mudzimu uri ndinongonzi ndemudzimu asi ndikaenda pandayo unobuda, kana ukabuda pamwe pacho hautauri kana kuti hautobude zvachose asi togara chikuzonzi tenga machira. Chinoitika mudzimu hautengerwe machira usati wakonya. Ukaona mudzimu wakutengerwa machira wakuti ndoda zvakati ndikandire zvakati, mudzimu unenge watobuda wakushanda kare. Alright, ndikupanzwa. Mudzimu imwe inouya ine shungu, dzimwe zvachona tinoti mudzimu zviri zvikwambo futi. Chinenge chagarisa chiri mukati memusha, chinoshanda kunge mudzimu chitochiombera, chichitorapa, chichita zvese. Mogara muchiti aiwa ndosekuru wataiwombera garitse mozonza kuti aiwa hangosiri mudzimu. Rari gamba rakatorwa. Zviriko zvakadaro? Zvakanyanya. Tiri panyaya yemudzimu ipapo, munhu anogona kunotenga mudzimu here kuti ndakuda kunzwa kuda kusvikirwa? Ndokwatiti anenge aromba. Izvozvo kuromba kutora simba risiri rako kuti rive mauri. Hatikona vanhu vazhinji vakungoti mazuva ano ini ndane chavire njuzu. Kana takutaura panhaurwa yamakurukura mukanya, manjuzu wakati manjuzu, njuzu dzakagara dziri kukare uyezve dzadzine zviyerwa zvazviripo kare zvaitedzerwa. Asi iko zvine izvi vazhinji vachona kwakuromba takutora zvitendero zvekudzimwe nyika tichizviunza mukati memumba medu. Saka zviro zvedu hatizozive kuti zvichatinetsa kusvika papi. Tine vanhu vari kufirwa sekuru. Nyika ino yeZimbabwe yanetsa mazuva ano nenyaya yevanhu vari kungopondwa. Munhu aponderwa hama yake anokwanisa here kuti kana aponderwa hama yake asi havasi kuziva kuti ndiani amuponda? Ende vanhu vavatsipika zvokuti munhu yapondwa haamuke, vanhu vanobatsirika sei? Chinoitika kazhinji ukaona munhu wari kupondwa vanenge vachishandiswa urombwa hwokurwisa. Nekuti akafa zvisina tsarukano, akafa neshungu. Saka shungu idzodzo hadzipere, saka kwaanoenda kwese anenge achirwisa. Saka isusu tinogara nemhuri yacho, tagara nemhuri yacho notokumbirana nayo, tokumbira iye akatadzirwa. Akatadzirwa kumene mukumbira kuti aite sei? Ndiye atinokumbira kuti aiwe akatadzirwa ndiyo chienda kunorwisa, isi saka kurwisa hatimuzive. Isusu takukupa zvombo izvo zvekuti chienda unorwa uri ikoko. Waruda kuti uende kunorwira zvinhu zvavo uko, aiwa isu kuti tanga warwisa ivavo wozoenda kunorwira pawakutuma ukawarwisa ivavo unowana zororo. Saka kune kumwe kutaura zvikuru kuti vazukuru vakadaro vakashaya hama dzavo vanogona kuuya kwamuri. Vanouya mukati mematare, topinda mukati medare rovheneka, todzidziswa kuti tinofambisa sei nhaurwa dzavo. Vamwe vari kuzoti tinenge tichida kuti arwise. Chinopa kurwa anorwa, ndimi munotobatisa zvekurwa hama dzacho. Ndiwo watinobatisa kuti aiwa iwewe chimutuma munhu wako kuti iwe kana wakabayiwa, wakaurayiwa, wakapondiwa zvisina tsarukano, nyange wakatorwa nechirwere zvisina tsarukano. Kuno vamwe vanoti angofamba airwara asi chirwere chachona hachisi chaMwari, chirwere chokupotserwa, chirwere chokurererwa, chipotswa, kana kuti chipotswa, kana kuti kubhinywa. Sekuru kune vanhu vanotora chipo chemunhu here vochiita chavo? Zviriko? Chinoombererwa kunzi aiwa izvi kunyanya mukati memadzinza, mukati memidzimu, mukati memusha umu vazhinji vanotoshandiswa. Ndosaka makanzwa kuti auya anoshandiswa. Saka tiri kungoshandiswa. Pane zvimwe zvamuda kuwedzera vazukuru venyu vepaSly Media TV Sekuru Bote? Tikuti vazukuru
Matare ndenyu, chivanhu ndechenyu. Chinonzi chivanhu kutarisa kwamakabva neunhu hwako iwewe. Tikuti musatedzere zvekunze uko muchisiya zvetsika dzenyu nechivanhu chenyu. Vana sekuru nana mbuya ndivo vamunogara navo vanenge vachiri mudzimba dzenyu musati mamboenda kana kuchipatara. Tangai mambowashanyira muri mukati medzimba dzenyu idzodzo. Muzoenda wenyu kuangeresi uko makienda kunovhenekwa mamboonekwawo nana chiremba vechivanhu. Nekuti munhu anorarama kunyama nekumweya nekudzinza. Ya, tiri kupanzwa. Muri kudzidzisa sekuru. Tinoda kusvika pakuti tipedzise hurukuro yedu. Ndakatarisana nenyaya yedzimwe mhuri dzaka dzichigara muno muZimbabwe ndobva vabuda ndobva vaenda kunze kwenyika vakunogara ikoko. Unonzwa munhu achitaura kuti mapepa angu haasati aita, mapepa angu matsamba ekuti ndibvumirwe ugaro hwekune dzimwe nyika haazi kuita, kana ndiri kuno kwacho ikoko futi mabasa acho haazi kufamba nekuda kuti handina mapepa. Zvinodzivisa vanhu kuti gwara remapepa rifambe zvakanaka. Zvinotangira kumba. Dzimba dzedu dzikasanaka, dunhu redu harinaki, nyika yedu hainaki. Saka mukati kwavanenge vakabva mukati memasuo avo munenge musina kumira zvakanaka, zvinoda kugadziriswa kuti waonekere. Zvandanchitaura zvekuti hauonekwe nyange kubasa ukagona akaita sei hauoneke, hautaridzike. Saka tinenge tichikumbira chiedza nemwai kuti wava vachitungamirwa kuenda kumberi. Midzimu yavo inenge yakakotamiswa nehurombwa unenge wakaitwa mumusha nehushereketwa unenge wakaitwa mukati memusha. Kune zvirwere zvamunoti imimi zviri kutadzwa kuchipatara asi panapa hapana nyaya? Zvakawandisa. Zvimwe zvacho ndezvipi? Tichitaura zvirwere zvegomarara izvozvi, zvirwere zvekushanda mukati meimba yemukati izvozvi, kuchipatara vari kuzvitadza asi vakauya muno mai vatinoturunura zvichidzokedzana. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru, takanangana nedare rasekuru Bote, kune vamwe zvakare vari kunze kwenyika vari kukuonai nevari muno muZimbabwe muchitaura kuti munoshandidzana navo sei? Tiri kuti aiwa vazukuru kwese kwamuri kunze kwenyika nemuno muZimbabwe, aiwa makasununguka kubata sekuru Bote panhamba dzinoti 0772 448 934 0772 448 934. Munobatsirwa zvakanaka. Tinotenda mukanya. Aiwa maita basa. Tore mifananidzo yedu yebasa riri kuratidza kuti tapinda zveshuwa mumatare. Patsvimbo apa pakamira sei apa tikuzva kuti taoneka tichagadzirisa pakati nepakati pebasa redu irori. Patsvimbo apa pakamira sei? Mune tsvimbo dzakawanda dzine mabasa akasiyana siyana here apa kana kuti ndedzenyu dzekuchembera dzamunofamba nadzo? Aiwa, dzine mabasa akasiyana siyana nezvadzinorererwa zvakasiyana siyana nezvadzinokumbirirwa zvakasiyana siyana. Ngatitorese muenzaniso ipapa kuti ndedzipi dzine mabasa atingade emabasa kana ehondo, vataura ehondo dzinosanganwa nadzo mudzimurimo. Kana takienda mukati mehondo tine iyi ndiyo yatinoshandisa kana takienda mukati mehondo. Muti wemupangara unenge wakarererwa zvawakarererwa tichikumbirana neivo vari vehondo vemumatare muno. Zvinofambidzana nawo. Ndiri kupanzwa. Pane imwe nyaya ndakaudzwa neakazondipa phone number yenyu aitaura kuti hanzi munoita matare makagara pfumo. Ndizvozvo. Mune makarigara sei? Ichochi chamuri kutoona ichi chituru chevarwi. Chituru chevarwi. Zvichireva kuti kudii? Kana takuti chituru chevarwi, varwi vanoshandisa munondo pakuenda kunobaya. Saka ndo chituru chavo chokuratidza kuti aiwa isu tasimba. Zvamunoti munobaya isu tasimba takuenda takuzvigarisa. Tagarira hondo dzenyu kuti tiende kunochenesa mukati memusha. Aiwa, tinotenda. Pane imwe tsvimbo here yamusina kutaura pa yemashiripiti? Ndevagari vemumvura
wana nyami mhonduro dzematonga yakamirira basa rei? Iyi yakamirira basa rekushanda kana takiita matarei kumvura. Takufamba nemhonduro dzemvura. Ndikuiona kuti ine hunyanzvi pakuiveza kwayo. Inenge inototora nguva kana munhu achigadzira ndizvozvo achigadzira tsvimbo yakadai. Kana takukumbira tinokumbira nayo takupinda mukati memvura yaita mabasa akasiyana siyana. Apo tinotenda sekuru, tinosangana ati hakusi tapedza nhasi, zvimwe zvatasina kubata nhasi tinosudzoka tichizozvibata tichipfuurira mberi nedare renyu rino. Aiwa, ndinotenda nekuti shanyira kwamatiita mukanya. Tinotenda papa. Totenda chakati. Totenda bote.